Ndichikutambirai zvekare pano paTerare 263 panoba ndokuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pa this YouTube channel, kusubscribe mahara utena on the notification bell so that patinoramba tichidzoka neamwe manews updates uchangozvionera. Panapo uchangochiona manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka ndikuti subscribe and turn on the notification bell. Vadikani pane video iro rikutenderera streets social media, video remurume anorarama nehurema hwekusaona, anorarama iye ari bofu. Vadikani nda kukuisirai video, wapedza kuona video tozvionofuka comment section ende achashedzera nhamba dzake iye ega pavideo apapa. Mashoko ataura anorwadza nekuti pane pamwe paatozoti munhu anodzidzisa kunyora grade 4 anonzi good day. Vadikani toti good day, ndaitirwo zvakanaka naMwari. Iye murume uyuyu ari kutsvagawo rubatsiro nepese pamunogona napo mhuri yeZimbabwe kuti abatsirikanawo nekuti zvaanga achitaura zvinorwadza. Azosvika iye pakuti amai vake vakafa ari kacheche. Saka munhu asina kunobvira aendawo kuchikoro, asi munhu ari kumudzidzisa zvekunyora grade 4 anonzi iye good day. Ende anga achitaura kuti chasara kunyora zita rangu kuti ndigone zita rangu nesurname, asi ndiri kudzidziswa. Chimwe chinhu chinorwadza ndechekuti anobva kuMhondoro achiuya kuSouth Park kuzotengesa mutsvairo. Dzimwe nguva mutsvairo uyu hautengwe, dzimwe nguva unotengwa. Zvinorwadza, zvinosirisa vadika. Nda kuisirai video iyi ndakachibvunza futi kuti madirections ekwaanotengesera pavideo apa akusvika here kana kuti haasati akusvika. Zvapa kuti vanhu vakawanda varwadziwe nelife inorarama murume uyu neupenyu hwekurarama murume uyu kuti zvinotoitika munyika ino yeZimbabwe ende kune vanazvo vasiri kukwanisa kubatsira vanhu vakaita seava. Much love. Kaka naye mukoma Renius. Saka pakana mapedza kutengesa munodzokera kuMhondoro nhasi. KuMhondoro munogara kunonzi kwani? Ndinogara kwaDzumbunu. KwaDzumbunu. Alright, munonzi mukoma Renius ani? Tungadza. Tungadza. Alright. Saka mararamira munoita akamira sei? Ndinotengesa mutsvairo. Munobva nayo kuMhondoro? Ndinohodha. Munoihodha kupi? Kune vanhu vekumapurazi. Vanhu vekumapurazi. Alright. Saka zvii zvimwe zvamunoda pakurarama? Ndinoda kutengesa. Munoda kutengesa? Muchifamba henyu muchitengesa? Kana musika. Kana musika? Saka mukatsvagirwa musika munotoda kutoti muite musika muchitotengesa zvichitofamba? Alright. So ndiani umwe wamunogara naye? Mamuchitaura good day ndiani wenyu? Mwana wamaifadzi. Mwana wamaifadzi. Maifadzi chichenyu? Vanogara wekoku. kuMhondoro? Anondibatsira kubika. Ndewe muraini? Penzo, pen, rula, mukudasa. Uiona uyu. Ndarisaika sisi. Ndikubona. Unamona. Nditirika. Na uyu. Saka akakudzidzisai kunyora ndiani? Good day. Ti good day. Akura zvakadii good day? Ari grade 4. Ari grade 4. Saka 4. 1 unongo aiso. 1. Yona kandodai. Alright, saka nhamba dzenyu dziri paEcocash here mukoma good day? Dzakarejistwa paEcocash here? Ndakatora chitupa ndega ine. Makatora chitupa chimega? Ndakatoriswa nesocial welfare kwaMagoda. Alright. Pakati baba ndakugona kunyora. Zita rangu ndora ndisati ndakugona. Saka paEcocash rinobudisa zita rekuti ani? Ndinonzi Renius Tungadza. Renius Tungadza. Saka kana pane vanogona kuda kukubatsirai vachikusenderai EcoCash makasununguka nazvo? It's okay mukoma Renius. Kune vanhu vanogona kukubatsirai. Zvekupfeka manje munazvo here muchando muno? Ndinoda hangu magumbezi. Magumbezi? Ike zvino munawo here magumbezi? Ndine rimwe chete. Mune rimwe chete? Alright. Aiwa, zvakanaka mukoma Renius. Kana mukazonditsvagira mukomaka short rewhite. Short rewhite. Rine mahomwe ka. Ne t-shirt chena yekuzoenda ndichienda kuMasowe. Munonamata kuMasowe? Sisi mozonditengera gemenzi rangu raparuka. Gemenzi. Aiwa, zvakanaka mukoma Renius. Saka imbotengesai. Vana veZimbabwe vanoda kubatsirai vachaona video. Ndiri kukutorai kavideo. Kune vana veZimbabwe vachakuonai vanogona kuzokubatsirai. Vamwe vachakufonerai. Nhamba dzenyu dzamandipa mogona kudzidzokorodza.
0 0 7 8 5 6 8 6 4 8 1. mama wangu akafa ndiri mucheche. Mai venyu vakashaya muri mucheche, saka makachengetwa nani? Maitsombunu ndachengetwa nevanu. Vanhu ndo vaikuchengetai? Akafa 6 months. Asi dai mama wangu aripo waimbosiya mwana wa achitengesa mutsvairo asingaoni. Alright mukomari. Tengayo kasisi nhasi. Nhasi handina mari mukomari neasi. Mukoma nditengereiwo. Regai inini hangu ndichakutumirai something mukomari neasi paeko geshi penyu. Kana ndatumira ndichakufonerai. Nhasi. Ndichakubatai kana ndatumira. Muchazongonzwa foni yenyu yorira. Saka sisi ndasikaire kwandinokona nako. Pai pandakakutengerai machips musuya. Ndime sisi wakatengera machips. Magadi yenyu sisi. Ndiri kwangu makadiyo. Pamakatengerwa mutsvairo Messi na Leona. Wakangondipa wanambonditengesera. Vakangokupai mari. Tisi takakutengerai machips musuya mukabva maenda makadai. Nati hamuna kana chingwa. Tapera. Saka tichazokufonerai mukomari neasi. Imbotendererai zvenyu muchitengesa. Handitika zvakanaka.